Ngomakulendi maswera sei? Ngomakulendi tine vanhu vakaita sana vamakore avo. Vamakore ndoda kungokudzai chinhu hwani. Itai zvokunamata Mwari. Muite zvokunamata Mwari wenyu. Musiye zvepolitics. Muri chigananda imi vamakore munotengwa neZANU-PF. Ndosaka muchinyepera kuti kwai tinobudisa vanhu. Imi munozowana simba rekunobudisa vanhu kupi muri mufundisi kana kuti pastor. Mozoti kwai ndawana simba rekundomubudisa ndinomukumbirira tazodai. Vamakore regai tikudze hatina kupusa tichitotaura nembo vaya patenge tichitonatsonzwa pfungwa dzenyu nekudivira mune makarerekera nokuoma kwakaita upenyu kuZimbabwe kuya munzi bwana vanhu muchitaura zvinhu zvakadero kuti kwanzi Chavamwe wakangwara kudarika vachamisa. Kureva kuti vamakore mafungiro enyu pfungwa dzenyu papa dzinonyatsodhonza zvakanaka. Dzinonyatsodhonza zvakanaka. Munoda Chavamwe nokuti wakaputsa musangano. Muti kwai ma-MP akangwara chii? Akaputsa ma-MP aya because akatotengesa struggle. Ndokupusa kwatinotaura ikoko. Kana muchida munhu wakaputsa mungatotaura sei? Munhu wokutanga kupusa kuti wakapusa ndimi vamakore makapusa. Seni ndichiti vamakore makapusa kuita kwenyu nekahunu kenyu kakaora. Munotsigira ZANU-PF zvinoonekwa nani. Murume wamunoda kushora waya vachamisa siyanai naye. Tanga mazvishora imi pachenyu pane zvamunoita kuti kuguta kwamuri kuita imi ndokuguta kuri kuita voruzhinji here. Mune mumwe munhu here wamakambobatsira mupenyu bwenyu kana kuenda neupfu kana chimwe chinhu chinooneka kuti vamakore vadhonetawo pano kunze kwokutopuwa imi munazvo varombo vachingoramba vari varombo vachitambudzika. Saka memida kuti nyika inake kupi muchitengesa misangano yacho kana inenge yabuda. Chamuri kuda kurwirira imi vamakore kuti muzive ndechekuti vachamisa vaapapi, sei vakanyarara, pari zvino vari kuronga zvipi, sei vachinawo stalos here, vanafadzaima here. Vamakore hamuna chamunoziva imi. Mupfungwa dzenyu muri mubvandiripo. Because dema musiri mubvandiripo mubrain mungadai muchiita zvinhu zvinobatika, zvinooneka. Hakuna pastor anezvita hunhu hwakaora kudaro hwamunoita hwekutaura zvinhu zvakadhakwa izvozvo zvokugara muchitsoropodza vachamisa. Siye kutsoropodza Mnangagwa direct muudza kuti vaMnangagwa zvamunoita hazvisi. Wakakuisa ipapo wamava kutrita kunge demwe wechiwenga. Wakavaisa ipapo chacha vanomutrita kunge demwe ndokuzoti wesu zveduwo vanhu wonje. Tinosara tapapi. Nemi vaingoti pamberi peZANU-PF baba vaMnangagwa tinenge tinawo kupi kubhokisi tinondomirira baba Mnangagwa kuti makaputsirwa dzimba mavangandiko maputsirwa dzimba misha ichiparara muchiudzwa kuti hapabvumidzwa kugara. Maidi kuudzwa nguva yemaelection kuti hapabvumidzwa kugara. Makapusa togara tichikuudzai kuti siyanai nokushandiswa neZANU-PF. Siyanai nokushandiswa neZANU-PF. Mapurisa chacho anotoda shanduko, masoja chacho anotoda shanduko. Musoja unoshava kana danga remwombe pamba kukundwa nemunhu ari kushanda kuno kumapurazi kuSouth Africa kunoko achifudza mombe kana achinonga madomasi. Unotovata pamubhedha wakanaka pachimubhedha chinovata musoja chokundovezesa chichibhesi chiyaotenga chimetirisi oisa pamboto kwai munhu unoshandira hurumende musingle servant. Ndokutoti kwai mune upenyu. Ndokuita upenyu hwokudhiraivha zvima-ex japu izvozvo zvemafong kong zvemotikari izvozvo. Motozvibhiga kuti upenyu hwakanaka ndine motikari. Ndosaka South Africa yakaramba mafong kong mota dzisina basa dzakaora. Imamuzvioni vana makore. Munongokuchidzira zvinhu zvisina basa huori hunongori pachena hunoitwa naChivhayo hunoitwa nerireri dumbu iri samba rafuta iri ramunongokwera muchiti kwai tapuwa mota naChivhayo tapuwa vana hwokupuraisa mamwe ma-MP. Chii chaanacho kunze kwokuita zvinhu zvecorruption. Motofarira corruption iyo kana kukaitwa by-election ZANU-PF inongowina inenge ichikukwidza nani because so far hapana opposition. Moda kunyepa kuti kwai kune opposition. Kune opposition iri papi opposition? Musajairira vanhu muchida iso imo varumemi. Musatora kushamisira pavanhu.
kana kuona sokuti mindi makangwara mwanhu wakapusa. Isati mborina kupusa wamakore. Kana vanhu vamunotungamirira wamakore muchinamata vachipfugama muchivabata musoro, vanhu vava vakapusa madhomu. Hamuna mbokodzera kunzi muri mufundisi. Kana muchingorisiyawo wamakore munongotaura kuti murisiyawo kana kuti muri chii, spy yeZANU-PF. Toziva kuti muri spy yeZANU-PF. Vaurayisa vanhu vakawandisa kumba uku. ZANU-PF yauraya vanhu vakawanda kumba uku. Chii chatisingazivi chiri kuitiwa nokuurayisa vanhu. Zvino vanhu mumwe vanopiswa muno muSouth Africa, vamwe vanokukurwa nerwizi, vamwe vanorepiwa, vanourawa kurwizuku. Hamuzvioni zvose izvozvo. Mungozoti hey ZANU-PF iri right, hey Chamisa wazodai, hey Chamisa hayo wakapusa. Munhu akapusa vamakore, imimi makapusa. Vachamisa vakangwara vanoziva zvanoda kuti imi muripo pakuda kuziva kuti sofa vachamisa varongei, sofa vava papi. Saka makadhakwa pfungwa dzenyu. Handibodi kana kukunyeperai, makadhakwa zvimwe zvisingamboiti. Zvinhu izvozvo zvinotipa kutitaridza muupenyu kuti hamuna direction. Motopedza zvimoti kwanzi hey makapusa vanimi, munoswera muchingoteverera vana Chamisa vachikusiya. Isatina kusiyiwa mudonda navachamisa. Patakatomira ipapo ndo pana vachamisa. Tinomira pavafamba tofamba, vakamira tomira ipapo. Ndo zvatinotoda izvozvo. Zviri kuita vachamisa izvo ndo zvatinotoda. Ndakakuudzai kuti tipei munhu akanzi navachamisa iwe handichadi kufamba newe. Vakadzosa vanhu vanaKupe vakangoripita unhu hwavo, vakatora vese vana Tendai Biti nana iyei wacho munoti hey wakasungwa akazobudiswa nepolitics dzenyu dzenhema dzamakanga maakuinda muchinyepera kuti kwanzi hey takazoonekwapo. Zvine zvongotaridzwa chete kuti iwe makore kana ukaona kuti tasunga munhu zina basa, woshandiswa kuti mapasita akazokumbira kuti no musadaro kwaaniko nokuti vaida kuinda kuEngland. Vana mai Mnangagwa vachizobudisa vamwe vanhu mumajere vachinyepera kungwara nhema semunhu wakamira pamusoro pentove yezhou. Kuda kutitorera, kuda kuita mafusa enyu nguva nenguva. Chii chatisingazivi? Tichada vachamisa kusvika madhongamera nyanga. Vamwe vacho muchatambura muupenyu kusvika zvinhu zvanaka muchiteera ZANU-PF iyoyo munei. Izvezvi dzinongova rekeni dzinongofamba dziri muhuro kana shiri dzacho dzichimo muZimbabwe. Muchine shiri nenhomba yekufunga kuti akumana denda ryanyama. Munhu wacho unokwera uchiti Mnangagwa iye unotori nelife nevana vake. Haakufungiri ide akanga achikufungira ega. Haazati aimborega maChina achishanda akakubatirai pfuti. Kana kuti dai aizotora maChina achivaisa muZimbabwe instead yekuisa varungu chacho vakatozviona kuti no, iyi bastard yemunhu haisi munhu kuti tingashanda naye. Ndo munhu akaramba futi panga pabvuma usiya vaMugabe kuti vatsvangirai vapindi. Nhasi uno ndo muri kwauri right. Motora vachamisa moti kwanzi vachamisa vakadhakwa. Moti kwa vachamisa vakadhakwa. Vakadhakwa papi? Toda paunotiudza iwewe makore unyatotiudza kuti vachamisa vakadhakwa vakadzinga nhingi. Kupe takamudzosa takaramba isu kuti munhu wakashata ihure reZANU-PF iri. Kupe tomuziva. Kaona mai vakuru vanotinda musoro nepingi. Vafunga kuti ndimai vane direction ivavo. Vakatotinda brain dzavo kudhara. Atatozviona isu kuti aya mahure eZANU-PF aya. Otonasa kuti takapusa mulife. Hatina mbopusa isu makore. Zvinotoda kuti taura nekutoda mbonatsonzwa zvauri kufunga kwauri. Kune vanhu vakaita law yechokwadi, kozoya law yeZANU-PF. Iwe uri muZANU-PF wakaperera makore kuti wawa. Asi chinhu chandongoda kutaura makore, itai muchidzvara mbeu dzakanaka kuvana venyu kuitira mangwana chete. Kwete kuti tidzvarira neruvengo muZimbabwe ruti ningakapondwa kaurawa. Sei? Munhu akangova nemuono wakasiyana neZANU-PF akutodhisevha kuurayiwa. Tenge tichinda kupi mukurarama kweupenyu hwedu? Tobvepi tichindepi? Taiva navo vana Philip Chiyangwa vaya vaizviona sekuti havabviri.
ZANU-PF ikangovakumura wani angova mazuru akapinda nyoka. Vana mudhenda munonatsa kuti muchagara mupariamendi kusvika Jesu achiuya, muchabuda paitwa nevamwe panga vakagara ipapo. Vana chihuri vaimbofunga kuti vachabva here pazvigaro zvoupurisa kene varipi. Dujairirwa isu.